Tambira zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paHadzirare 263 usubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchiwana manews updates kubva pano paHadzirare 263. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe, manews updates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti uwane manews updates akati wandei pasame video. Saka ndatiwanzei malikes pavideo rineri, ndatiri share kuhama neshamwari. First update ivideo remurume uyo ainge akatororana nemukadzi wake. Arorana nemukadzi wake vanhu vaitrustana zvekuti vaisabatirana mafoni. Zvisinei, murume uyu pakazobatira mukadzi wake foni akawana mune maboyfriends zvichireva kuti zvikomba zvinosvika 22. Apo munhu ainge ari marriage. Ndokumbirota zvanofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Kuti boy here, generation yedu kune kwairi kuenda here sekuona kwenyu. Vadikanda kuti tishare mashoko maviri matatu amunofunga comment section. Oenderera mberi here neimba yake murume uyu after awana zvikomba 22 mufoni yemukadzi wake. Tatione this video. Hello? Makadi henyu. Makadi. Tiripo hedu madzima radio here, mabvisa phone pa loudspeaker here. Ndazima. Alright. Amai nini varipo? Varipo. Alright. Chichanetsa. Tiri ndatambudzika nemukadzi. Tasingabatani mafoni ngoti ureka kumbika batiri mwezuwa. Mati maita sei taure nyaya intenda mati. Tanga tisingabatani mafoni apamba sina problem yandimbomufungira mukati mwegaro taita. Saka ndakazobata foni yake. Ndakaona mune 22 kwaanogara ndakana nawo. Makaona ichi? 22 varundakana nawo. Pa phone? Mamessage akari mufoni mwari kuWhatsApp mumatest. Vachirobvera kuti vandoonana vandoita bonde iri. 22. Vari karendi tete. Varodza vese vandodanwa panguva imwe chete izvozvo. Alright. Mune makore mangani makaroora munhu? Akusvika 4 manje, 3-4. 3-4 years? 4 years. Alright, 4 years. Ane makore mangani kubereka? Iye ane 25 in the 30. Mune vana vangani? Tine 1, but iye ane wake 1. Why naye? Alright. Ndingataurawo naye? Hello, Makadi tete. Makadi ko mainini? Nofara. Mainini nyaya iri kutaurika iyi chokwadi? Chokwadi. Alright. Please, rachiremba imbomire. Alright, mainini. Mune zvikomba 22. Ya, ndozvandandi nazvo apa haistek zvaindakasiya. Vana ava vese wairara navo? Vanhu vawaisangana navo kupi? Taingofonera nawo tongosangana chero kati tangosangana. Aiwa, like kuzosvika pakufonerana unenge wavawana kupi? Kwandaishanda ndo kwandaivaona. Kubasa? Wairara navo kupi? Chero kumba kwavo kana kuti chero kusamwe watitangoenda. Kupi kumaloji? 22. Hai mistake yakatongoita. Saka 22 waitovaziva vese, wangosinga vakanganwe, waitovaziva vese. Vamwe ndiyasvika pakuti vakanganwa. Vamwe waivakanganwa. And waiva nepotential yokuwedzera from 22 saka zvisina kubatwa waitoendera mberi. Waitozadza bhazi. 22 vatakaziva ndo vandakaziva. Pane vamwe vakatotanga kutofona ndamutorera foni yake. Vakatowanda vasipo pa 22 vakatokotomufonera. Ndakadaira vaikata. Vakatowanda kutodarika ipapo. Ndosaka ndiri kuti ane potential yokutozadza bhazi kawo. Right, baba munini zvakaitika rini izvo? Mai manje aiwa, manje zvari last week here, marimwe zuro here, rini? Makazvibata rini? 2 weeks dzatokwana ndakabva namutisa basa racho. 2 weeks dzakwana mai. Aita basa rei? Aita basa kubika pakantini.
Saka vanhu Alright. My clients, customers. Alright. Saka makabva mamumisa basa. Alright, aiwano atikurudziri violence. Hama dzake makadzizivisa. Hama dzake tete ndakadzizivisa but zvinonetsa nemuzwa. Zvinonetsa nyaya yacho inongonetsa but ndakavazivisa. Alright, okay. Alright. Mati pane 2 weeks zvaitika. Apa muchiri mese, muchiri kumuda here mukadzi wenyu? Kumuda ndomuda here. Next update. Video ra Apostle Miracle Paul. Video ra Apostle Miracle Paul iri riri kuenderana nechallenge yakaitwa na Prophet Emmanuel Makandiwa. Prophet Emmanuel Makandiwa wakabuda ma-streets social media vachiti musi weSunday kune betting, kune challenge kuchechi kwavo. Challenge iriko kuchechi kwavo ndeyekuti ivo vachamira pamberi pechechi ende vakashedza maprofita ese neng'anga zvichinzi achafembera kuti muhomwe mangu munei ndichamupa 1 million. Zvisinei, Prophet Miracle Paul vabuda vachiti kana uri muprofita chaiye usaende ikoko, unoona utsipikwa, unobva usingachaone zvachose. Hakuna zvakadaro zvakaitwa na Prophet Emmanuel Makandiwa, hakuna zvakadaro. But ndikada kuti muita zvamunofunga mu comment section kuti unobvumirana na Prophet Emmanuel Makandiwa here kana Prophet Apostle Miracle Paul. Let's read this video. What is happening with the prophetic? Ukanizwa ndakushedza kuti uyapano uchenjere kuti ukasvika pandiri kana ida kutsipika ndogona kutsipika zvekuti unobva ipapo usisa profita. Saka mukaona kuchiita zvimwe zvima offer zvakangodhakwa out there, maprofita don't just take those offers. Kune kunonzi kutsipikwa pane anenge auda kutodirwa chipo chake chekuprofita. I want to understand. Ndine maprofita vandanga ndichitaura nawo amene kuti vane nyaya dzavo dzavanga vari kutaura kuti zvanzi zvichizoti da kundokutaurira maprofita kuti kwanda kuisira chingwa ndichiti uya utaure zvakati ukasangwara unotsipikwa. Wapanzwisisa ka muprofita ari pasi pezwi rangu kune chinonzi kutsipikwa. Ukaona munhu akushedza, you must be wise. Anditi kuti maprofita mari kana uchitsvaga mari uri muprofita, pray to God will give you. If you are a pastor, I want to believe that tine maprofita vanoprofita. In myself, I want to believe. Nyangu hangu ini ndichibvunza hangu nyaya, but ndine maprofita akawanda ndangachitaura nawo makusera vachiti there is this thing, there is this thing, there is this thing. History yechiprofita muZimbabwe yakabva kure, haina kutanga nhasa kana muAfrica, yakabva kure ende iri kuenda kure ende maprofita acharamba achiberekwa. I want to understand kuti if you check with the prophetic history uchaona kuti kune vana vakatombozvarwa nemazuva 3 in the prophetic history. I want to believe kuti if you want to check you will see that. I want to check kuti in the prophetic history you will see gold raitombodona mumachurch, gold raitombonzi radona vanhu vachinonga gold mumachurch. This is a prophetic history that we are not going to take. And at one moment, other prophets were even wanting to walk on water, even Karibou. So this is prophetic history. So ndirautara kuma profita vangu vachindibata vachiti muprofita muri papi, muprofita muri papi, muprofita muri papi. Sikunzwa zvichinzi kana kuti zvakanzi zvichinzi, ndati ndiyo ndizokubatsira hama dzangu. Munofanirwa kungwarira kutsipikwa.